aiuya pacho aitouya achirara kuseri kwangu asi ainditira weti mumagumbezi. Vanoita weti handiti makabereka mwana achikuitirai weti ndizvoka kureva kuti pamakaitwa weti kusvikira mwana aende kuECD handikuona kuti kungokurarama pane here pamukamhan'ara kuti uya weti yakari kuinyanya. Ndakaenda kwasekuru ndokwasekuru ndovanoziva nyaya idzi. Sekuru vakazoti here kana uchitorwa weti ramba mu inini ndindi atete vangu ndovakati zvauri kuitirwa nemurume wako hazvife zvakaitika nekuti zvaaita zvacho pamwe aitodhodza dhirore kicheni uniti achiitira weti. Grace Mchezo dara chipandea mwezi wa 20/07/2025 kuzopindura nyaya wakamhangarura inoti sei uri kugara pamusha pangu ini wakandiramba. Ndo mhosva wakamhangarira iyi yendo Grace mhosva wakamhangarira iyi rupomerwa mhosva yekugara pamba pakuramba pleading guilty pamberi pedare changa pemureni vakatipe chinhu kuti mimi mashoko yamutararave kuti ugara wakandiramba yari kubva papi tipe zvakazara dare rino zvinodaro nekuti iye akarapa kubva pabonde chairo kubva last year muna June. Tichingogakatidza sepaimba pangu handikangobuda ndikauya kuvhura dho kwacho avhure zvenguva zvikaiva kuvhurira kana panze kana mumabhanana pane mabhanana aripo kana kumunda chaiko kwandinorara kumunda ndikasaenda kumba kwemadzimai vakuru nda kunorara nzvimbo iri kunze kwechivanhu ndikuizoti zvino iwe vakavandira pabva nguva yese kusvira nhasi chega ndidi ndichichedza satombo wako nabamukuru vako tatoonesana kuti hakuchandi pakachinyoresa vana satombo vacho nabamukuru vachipepa iri achitaura zvaaitaura zvaizvo kuti hachandi saka imimi manga musingamugonere mumbamu kuti imimi azotadza kana kukuvhurirai dho kana kuti imimi mozonzi imimi asida kuraranewe maisoro vachaizvizvo hazvizikanwa nokuti pamwe inini iye hazotikanini kutaura hazotikanini imamai mukatipe here mukapikisa nezvekutara baba kuti baba muri kwanyini maumba kuda baba vasikuru vachaizvoizvo here ndimukatipe kuti chii ikuitika pamuri pamusoro idata ini baba ava ndakagara navo kwenguva refu. Baba ava ndakatorana navo 2011 ndopandakatorana baba ava ndichibva tinditiziza ndichienda kunogara kumba kwamwene kumba kwapadzimai wavo ndobva tavaka pamba padzimai vavo handina kukwanisa kugara pamusha apa pavakanga pamusha padzimai vavo adzimai vavo vachindita rafu naamai vavo baba ndobva ndasuduruka ndobva ndaenda kunogara kwandakatenga zvinezvi kune stendi kwandiri kugara ndokwandiri kugara. Saka ivo baba vamanje vanoda kuita kahunu kekuti ndikanetsana navo mumba mangu vanoenda kuna amai vavo. Amai vavo ndovouya vondituka chihure kumba kwangu pamba pangu inini kumba kwavo amai avo ndakabva kudhara vakandidzingidza vachindipwanyira mahwindo. uyu murume handiti zvaamwene soti tisamwene ndova aiwe inyaya dzaamwene kezi pane here pamukambozoendawo muchiti amai ava ona inini ndaakusvika pakutama pano nenyaya yaamai ava
mudare iroro nderachifani takaenda kwa sabhuku ndobva ndazoshiedzwa sekuru ashiedzwa hanzva sekuru hanzvaziya baba yavo nokuti zvatinoita pano kupomera vanhu munoza kupomera vanhu kuda kuwana nzira dzekunzi amai vakashata kana kuti mufa wakashata muchisa vamwe vanhu kani asi bonde rari kutaura rinei naamai ngatiti imi matukwa zvenyu naamai panzapo imimi zvinei upa murume wenyu bonde rake mumba zvatungana here inini bonde handakuramba kumupai uyu akapedzisira kundipa bonde ndine mimba yemwana wangu iine 6 months ndobva akapedzisira kundipa bonde mwana wacho akuda zvakadii akuenda ECDB ari kuma 5 years saka kurova kuti imi maimbomutowo yatoni aiwe paaiwe mumba mwemyo maisvikawo here pakuti baba womwana izvi zvigozi yani kunenera kuti ndimunoramba kubata wokuti kamhere kamutuzi paaiuya pacho aitouya achirara kuseri kwangu asi ainditira weti magumbezi unoseka munyarara ndimudare chokwadi vanoita weti handiti makabereka mwana achikuitirai weti ndizvoka kureva kuti pamakaitwa weti kusvikira mwana aende kuECD andikuona kuti kongokurarama pane here pamukamhan'ara kuti uya weti yakari kuinyanya ndakaenda kwasekuru ndokwasekuru ndovanoziva nyaya idzi sekuru vakazoti here kana uchitora weti ramba inini ndindi atete vangu ndovakati zvauri kuitirwa nemurume wako hazvife zvakaitika nekuti zvaaita zvacho pamwe aitodhodza dhirore kitchen unit achiitira weti oraita zvakanaka dare raona kuti chiripo ndechekuti imimi shuwa hamumaniki kuti murambe muchiida murume wenu uye zvinokuti mupomera mhosva dzipi dzamuri kumupa idzodzo ndizvoka asi nyaya iri kuti chuya murambe pamberi pamambo manzwa saka chimurambai kana kuti musadabadawo imi makambozvifambira here muzviona kuti taite kuti mumba muchi ndaida kufamba naye but iye anoramba haabvumi kana mazuva kana maisa chemba here mumba umu yayo irimo iye chetongosunga chirikanaadaita weti wenda kusamudro aiti kutobuda ari pedzi achitofamba achitoenda vana vachiona achifamba achinoita weti kubhaketi kwacho aiwa kuitira weti mubhaketi handiti tinenge rimumba here koiro kana isusu ndore tinotoita kondikatoda zvangu kuti izvozvo zvinhu zvinozikanwa kuti kana risina toileti yemumba vazhinji vanhu vakudesa kuti madzimai anotora netubhaketi manheru kuseri kupirwako handiti inotozikanwa izvozvo saka zvakaipei zvakaanga achiitira weti mubhaketi rake ini chandi kuramba ndechekuti vana achivaratidza nhengo yake uyu ari kuratidza vana nhengo yake mumba ameno umwe agrade 4 umwe ari ECDB muchirara nawo mumba ndorara nawo imba yacho idiki zvapanoreva kana wakaona uchirara nevana mumba vakura zvaizvo magrade 4 ndiwo uri kudzinga murume because inini zvandinoita ka maitiro andinoita handidi kuti ndiyanziwe kana kuti aonewe nevana kuiwewo manje kana wasvika pakunakirwa unogona kunakirwa zvekudarikidza mwero handiti unokuchemerera kana kudii handiti izvozvo zvinobvika nevana saka murume anogona kungozvishingisa kuti ndinengotindirare kusvika ndaita senda imimi ndimaitodzinga murume kuti asakupei bonde ene chipiri mai makachenjera manzaka makangwarisa because zvamuri kutaura nezvamuri kuita zviri kutoratidza zvegani kuti hongu murume wemamunenera zvese shuwa muchamuda asi imimiwo pachezvenyu makangwarisa zvekuti nyaya dzese dzamuri kutaura paka hapana nyaya chacha inokwanisa kukuburitsai kuti ine chokwadi ende changamiro chakafudza dzimba matenga tese tigere mudzimba umu hakuna munhu akuita zvakanaka mwana kuna kuitira chinomba chako chomwana akadhakwa anditika asi mukadzi hapana paakambofamba achitara kuti naiyo munorume waita chinomba anditika amai vanenge vachivhariridza anditika even avaita wetumba kana mai vada movarambira nokuti moita wetumba mumba vadaro ivo vari kuti ndikanesana navo vari kuenda kuna amai vavo ndokusiura murume wako kuitira zvapanoita amai imimi
hatidi kuti murume uyu muparire mhosva naamai vake. Tanzwana ka? Kuti mimi muzvenzi yawo mwana wangu akanditukisa akanzondidii hatichada ndizvo ka? Imimi kana muchida kubva musha mevanhu saizvezvi handiti tingataure zvakawanda. Uyu murume makamusema dzanguva nokuti makamusira tuvana pakati chapo chapo kuti kamwe ngakarara paturi grade chakuti toto iwe chirara uye anosverera sei kwamuri. That's right. Mumba imomo pambedha nditi unorira here mubhedha uyu. Imi munotoziziva mibhedha iri inotorira inotanga muchiita fanike kushinyidzira kusvikira maita sei wakunzvika ndizvo. Saka hazvina kuipa. Imimi chapanoreva ka toda kuti tifambe zvedu handiti ka tingaswere kukwenenzvera takwenenzvera. Murume muri kuti chiine zvake. Miraitinzwane ndati murume muri kuti chiine zvake. Ini murume handichadai. Right. Panzvimbo yamukugara muriyo shamani. Nzvimbo irikugara murume ndipani? Nzvimbo ndeyangu inonzi Obey Dumburashi. Nzvimbo ndeyangu inonzi Obey Dumburashi. Ndakanyora kuti Obey nenyaya kuti ndiyo festival. Sabhuku ari kupi? Imomo muvillage medu. Sabhuku Murenga. So kunoti ndiwo ndinotobva une vana vangari nomukadzi uyu? vaviri. Kwauri kugara ndokupi? Kuvakadzi vakuru nevana vatatu. Ndokupi futi ikoko? Same village. Same village. Saka ukati upiwa mumunda uyu. Saka wewe uri kuti chiine nyaya yekugara kuri kuita mukadzi uyu apa? Uyu kana asikundiramba kwaari kuita ngaafamba akaenda. Chatiri kuedza kutsanangura chamwana ndechekuti tiri kuda kuti tinzwisise nyaya yestand handiti ndopasara kurambana makarambana kare. Uyu achatipa gupuro zvake handizvo ka? Achabvisa gupuro rokuti kana abvisa gupuro iwe waramba. Asi toda kuti tione kuti nokuti nyaya yako wati iri semanzwiri ndanzwa nyaya yestand tutika mukati. Ndoyatida kupatsanura manje kuti saka stand iyi iwe wakaitenga kana ndiwe wakapiwa sabhuku? Ndakapiwa sabhuku. Sabhuku wari kupi? Vandokumba. Imamai yamukuti stand yenini makaipiwa nani? Yewe takaenda kwasabhuku naye murume wangu asi mari eri yangu yemuministry ndakatoishanda mariyo. Makaishanda muchida kwasabhuku kuti inini murikutenga stand iyi muchiti makaenda murumese muchiti kutsvaka stand iyi. Taiti tiri kutenga stand yangu yedu nevana vedu. Yenyu handiti nevana vedu. Kana iri mari yakabviswa nemi murudo mari muchisha vanhu muri mese imidhima mabata mari hapana kuti stand ndenyu. Right. Saka semamiriro aita handiti tingaipedzere nguva ichadzoka negupuro muswa secretary. Imwe chinotiratidza kuti mabvata murume chi? Mari? Chinotiratidza kuti amushanda murume chiko. Muno gupuro here? Nhasi handina. Baba muno gupuro here rokuti munyadzise? Ndinaro. Mozera next court. So 14. So 14. Then mozokwanisa kutibatsira kuti sabhuku munongo ataura sabhuku murikuona mambo kandeya kuti mutinisire pasabhuku nyaya yestand handiti hatirati mambo havana sevanhu havaurayi vanhu vanoenzanisa kuti zvinhu zvifanike. Sabhuku ndeyani? Murenga. Ingai munoisa 14. ndaisadzvaitira munodzoka ipapo moya nemari yegupuro 50.